vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchandiposterawo nyaya yangu makavhikawo chitupa changu. Ndinewo secret iyo yandiinayo mukoma. Zvinhu izvi zvinogara zvichingondishungurudza mumwoyo mangu. Ndogara ndichizvibvunza kuti kudai ainge ari mukadzi wangu ndaizoitawo sei? Kana kwanga kuri kunzi ndobva ndazonzwa kuti mushure mekunge awana transport then the person just dumps her in the middle of nowhere, sezvandakaita kuno umwe mukadzi. Komana ichi zvakaitika ndezvekudai ndainge ndiine lord yangu iyo yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichinosiya kuHarare. I am working as a truck driver ndiri muno munyika yevatorwa inova iri yeSouth Africa. So ndakazoti ndava mumasvingo, ndipo apo pandakazokwidza umwe mukadzi uyu mukomana ashe akabva atotanga kutocomplaina achiti ainge aine problem ye-high blood pressure because aiti akangonzwa kutsva wotoona ava kutodikitira achiti ndine dambudziko re-high blood pressure, naiyewo ainge achienda kuHarare. So takazoti tati fambei I think kuti it was somewhere kuma past 3 am ndipo pandakazongona munhu ati ndikati zvimwe kuda mother ava varara, but pose apa tainge tichitoita nyaya tichitoseka tichitoita sei, ndokubva munhu azongokaruka ati ndakamboti mother munhu ndokubva angoramba ari paya. Ndipo pandakabva ndachizopaka track because she was not even responding. Apo pandainge ndava kuda kunosvika kuFeatherstone ndikabva ndaona kuti munhu was unresponsive. Ndikabva ndati munhu uyu atofaka uyu, but from what I saw I think kuti this person was having a heart attack. Ndikabva ndati kufunga ndikati ndoita sei munhu uyu kana akandifira mutrack munomu. Apa track rainge rakatonzi no passengers allowed, ndo mutemo wekambani, and ndikatoona kutoti I was going to lose my job. So zvataiwanzokuita ndezvekuti mumacameras muya taiwanzo kuzora vaseline tichitirawo kuti tinge tichizodrena dhiziri nekukwidzawo mapassengers. So that is what I had done at that time. Ndikati ndiwo anonzi kama 1 ndinokwanisa kana kuzotosungwa ndichitonzi mukadzi uyu kana kuri kunzi kana akafa zvobva zvatonzi ndini ndamuurayira mutraki rangu, and the process is yekuti you are going to be investigated, uchizoita sei you reporting back kumurungu kuti this is what had happened. And I said, what about my family? What will my wife think about me? Because one thing that she had told me when I told her kuti inini I am a truck driver, but akatanga kudanana akabva anditi no it's fine I love you, but akazoti paya tava kugara tose akabva ati ndinokumbirawo kuti unge uchizosiyana nesystem yekupota uchikwidza vanhu mutrack like mapassengers, just focus on your job. Zvedhiziri ake ainge achizviziva kuti tinopota tichizora makamera vaseline kuitira kuti tinge tichikwanisa kuzoba dhiziri. Izvozvo ake ainge asina basa nazvo too much, but iyi yemapassengers I saw kuti this was going to cause a lot of problems between me and her. Worst of all, she was a woman. Mukadzi uyu wandainge ndakatakura ndakati ndakapaka track kudaro mukoma ndainge ndichingoti damn it what is going on. Mukadzi uyu akazotanga kugwina mukoma achifemera pamusoro. Ndikabva ndati panapa zvandava kutoita munhu uyu ndava kutongomusiya pano, handidi kukunyeperai mukoma. Ndo zvandakabva ndazoita ipapo. Ndakarwa naye mukadzi uyu ndokubva ndazomuburutsa mutrack, ndikabva ndaburitsa zvekare nechisuitcase chake, ndokubva ndatongomusiyawo mukoma nashe. Ndakati ndati fambei, ndipo pandakabva ndazoona imwe motikari yakabva yazoita slow down. I was just looking through the view mirror, ndikaona kuti motikari iyoyo yakazongomira apo pandainge ndamusiya mukadzi iyeye. I never even bothered to stop. I kept on speeding up and I never stopped mukoma. I really do not know what happened to that woman, and I hope kuti one day she'll get to hear this confession, and kana kuri kunzi akazonzwawo confession iyi nerimwe ramazuva, may she forgive me wherever she is, because ipapo ndainge nditoriwo panguva yakaoma. It is not an easy thing kuti you will just lose your job
over a passenger, someone that you would have carried truck illegally, knowing that it is a big risk. This is my own confession mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Dai wanga uri iwewe truck driver, waizvifambisa sei? Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndoda kureurawo kuti ininiwo I am an elder at church, but izvowo ndo zvandakaita mukoma. Nekuda kwekuti ndainge ndiine access kumafunds at church, there was a big donation mushure mekunge one of our international community, like vana avo vakakurirawo muchechi yedu vakazoendawo kumhiri kwemakungwa uye zvekare nekusouth Africa. Then they had a fundraiser, and this fundraiser, it was sent to me directly. Ndikuraramawo ndiri muno muSouth Africa mukoma, saka mari yagara ine chitema. Mari iyi ndainge ndisitomborina kana maplanzi nayo, but yakazoti yapinda muaccount, then so kuti enge iri mari yakawanda mukoma nashe. Sezvo ndainge ndichazoprocesawo zvakati wandei pane zvimwe izvo zvatainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kunodonata kuZimbabwe uko, ndipo pandakabva ndachizoshandisa mari iyoyo kurenovata imba yangu. Mukoma nashe, ndine rimwe zimba randiinaro paruzevha, zimanshoni randakavaka. Zimba iri mukoma nashe rakakura zvekuti ende vanhu vanotongofungidzira kuti mari iyoyo it was just a miracle, but zvavasingazivi ndezvekuti ndakashandisa machurch donations kuti ndinge ndichizorenovata imba yangu, zvekare nekuzocheresa borehole as well as nekuzoisa masolar panels. Mukoma nashe, dai kwanga kuri kunze ndainge ndakazowana imwe mari on top, ndikadai ndakazopedzisa kuzodhonzesa magetsi, but pandakazomadhonzesa kuzonomasvitsa nekudhura kunoita zesa, it costed me a lot. Saka ipapapa I am busy hustling kuti ndinge ndichingopedzisa zvino, kuitira kuti pamba pange pachizongogara pakati ngwengwengwe, kuti zesa, kuti my solar as well. Mukoma nashe, you won't believe it, kuti nemari iyi ndakatenga generator. It is just that generator iri ndakazoritengeserawo umwewo muzvina bhizinesi ane mabhizinesi ake pagrowth point kuma areas uko kwatinogara. Ndakati ndamutengesera generator iroro, ndokubva ndatenga motikari same time. Kuchechi uko mukoma ndaingoti praise God, the Lord is great. Mari vari kundikomborera chaizvo, and people would believe kuti zvechokwadi God was blessing me, but ndainge ndichitongoba mari yechechi. Zvose ndichizviita mukoma, my wife I kept her in the dark, nekuti ndakangozviudza kuti mukadzi hautswe secret, mangwana kana mukazonetsana anokwanisa kuzomerura madhiri. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna elder ava akomanaka. Slang inobuda mumuromo maelder yakangomakomana, hanzi anokwanisa kuzomerura madhiri. You can just imagine the kind of leadership yamunopa muchechi neslang yenyu. Zvinoreva kuti the word elder yatongovawo a title yava kungorerutswawo zvayo, but ngatizame kuti tinge tichitaura navo elder ava mucomment section. Hanzi ndakaba mari yemuchechi ndikavakisa zimanshon rangu paruzevha, kudrilisa borehole nekuisa masolar panels nekuzotenga hanzi generator randaida kushandisa ndikazoritengeserawo
umwe businessman ndikatenga motikari. Zvese izvi zvichiitika hanzi ndaingoti these are the blessings of the Lord. Akomana zvakangooma azvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So confession yangu mukoma yakamira sekudai. Inini like I am a step mom. Nerimwe gore ndakapotsa ndaurayisa vana vemurume. Inzwai zvakaitika ipapo. Like ndainge ndiine ma stresses angu andainge ndiinawo, saka ndaizopedzera ma stresses awa pavana. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti murume mushure mekunge adzingwa basa ndopaakazotanga kuita zvechikorokoza. Saka pamba ainge ava kusaswera aripo most of the times, aikwanisa kutoendako then obva atombogara kana mwedzi wose ndiine vana. Apa zvinhu zvainge zvakaoma. Ndokuda kungoti Mwari dai mukandiregerera because kugehena handidi kuti ndinge ndichizoenda nekuda kwezvandakaita vana ava. Mukomana ndaikwanisa kuvaswedza nenzara, not because kuti chikafu chinenge chisingakwani, but ndakangozvibvunza kuti ko izvezvizvi ndikawesta chikafu ndichiti makuseni ndavabikira, masikati ndavabikira, usiku zvekare ndavabikira, then what will happen kana kuri kunzi murume akazononoka kudzoka apa ndisisina mari. So I was trying to save money mukomanashi. Saka makuseni ndaingotiwo kana vaita lucky ndaingoti endai munotora malemon ndobva ndatovaitira porridge nesalt no sugar, even though sugar yainge irimo because achizoenda kumakomba akatosiya atotenga zvinhu in great bulk. Akabva anditi by the time pandinozodzokawo at least chikafu ichi chinombochovhai. Mukomanashi chikafu ichocho chimwe chacho ndakangotora same time ndikabva ndanopa vamwe sisi vangu vainge vachigara kuma-areas ekudhuze neuko kwatinogara. So vana ava ndaiti kana ndikavabikira porridge then vaizoti kana vakadzoka vachiti tinowasha ara mama, then ndaibva ndazvaudza kuti imi endai munotema magwavha kana kuti mango. Dzimwe nguva vaikwanisa kutodya kana mango mbishi. Ndaizoti usiku paya ndobva ndabika kasadza kadiki diki ndobva ndazongovapakurirawo. Then nerimwe zuva mukoma ndakatoti vana vanopenga, handiti vambodya here magwavha masikati, saka there is no need yekuti vange vachizodya futi sadza usiku. Ndipo apo pandakabva ndachizotora ma sleeping tablets because panguva yacho iyo I think kuti I was suffering from insomnia as well. Ndainge ndava kusakwanisa kunyatsokurara zvakanaka. Ndaikwanisa kungorara kana 30 minutes throughout the night. Saka ndakazoenda kufamasi ndikanotenga ma sleeping tablets. Ndakati ndatenga ma sleeping tablets aya ndio andakazotora mukoma kuzonosvika achizonopera matablets iwawo. Zvandaita ndezvekuti ndaimakuya ndobva ndazomaisa mumvura, ndobva ndavati vange vachinwa mvura ndichiti faniso kunwai mvura iyi vanangu, then ini ndichange ndichizokubikirai. By the time apo pavanenge vava kutanga kudhakwa nehope ndo pandaitanga kugomhanya nita sekunge ndava kubika. Vaizoti varara paya ini ndobva ndazosara ndichidya. Vana ava mukomanashi nerimwe zuva vakazoita sekunge vaziya nenzara, kutovamutsa vana vangamuka here. Ipapo hana yangu ndipo payakarova ndokubva ndazosiyana nazvo izvo zvandainge ndichiita. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo kusvika pari zvino kana murume wangu haatombozvizivi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vanhu kunzoko vane utsinye shuwa kupa vana ma sleeping tablets. Hanzi vana ava vakaita sekunge vachaziya nenzara nekuti ndakavanwisa ma tablets vaine nzara ndokubva varara paya. Zvakangooma hazvo vedu we, so sad. Let us try to speak with him in the comment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndakabva mukubirwawo foni yangu. Kana kuri kunziwo
variko vanokwanisa kundibetsera, either vangava vari venguo tsvuku kana kuti n'anga chaiyo inozvigona. Ndakabirwa foni mukomana, chinondirwadza ndechekuti inini I am a civil servant, saka ndakaenda ndikanotora foni iyi through a loan, which means kuti I have to keep on paying for this phone. Apa foni yacho ndakaibirwa, this was last of last week, ende vanhu vacho vakandibira, I think kuti vakomana ivavo ndikavaona zvekare ndinokwanisa kurecognize mafaces avo, because ndakangoti ndichingoburuka kombi mutauni ndava kufamba ndikabva ndangomhoreswa nomumwe mukomana, like the way yacho yaakandimhoresa nayo, it was really strange. Saka ndakabva ndatongomuignore, ndakati ndati fambei ndikabva ndamhoreswa zvekare nomumwe mukomana. Ndakati ndichinocheuka ndikabva ndaona umwe uyo wandainge ndambosangana naye akandimhoresa ndichangobva mukuburuka mukombi. Ndakamuona achikrosa road, ndakangoti ndichingonokrosawo marobot, ndokubva ndati foni yangu, ndokubva ndatoona kutoti foni yangu ndainge ndaisisina. Vakomana vaya ndakazovaona vachimhanya. Mukomana ashe ndakatozama kudanidzira kuti mbavha, chandakaona kuti pari zvino muHarare muCBD umu hakusisina anokwanisa kukubatsira. Kunyange vanhu vakatozviona kuti uri kubirwa mari, vanhu havatombokubatsire. Ipapo dai kwanga kuri kunzi vanhu vainge vachida kundibetsera, vakomana ivavo vangadai vakabatwa, foni yangu I could have recovered it. Ndakaenda hangu ndikanoripota, but up to now ndinoti kana ndikafona zvinongonzi still pending, the investigations they are still going on. So pari zvino hangu ndapererwa, ndava kungoti kana kuri kunziwo kune munhuwo uyo anokwanisa kundibetsera. Yes, ndiri munhu anoenda kuchurch, but ndozvandafunga hangu kuti kana kuri kunzi pane munhu anofanira kuti ange achizofa nekuda kwekuti akandibira foni kana kupenga, I really do not care of the consequences. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pane umwe mudiwa muteereri anga achiti mukomana ashe problem yenyu ndeyekuti kunyange munhu akati kwamuri ndotsvaga munhu anorombesa munongoverenga zvakadaro, like variko vanotouya kuinbox. Patori neumwe akatomboya achiti ndinotengesa misoro yevanhu, vamwe ndo vanouya vachiti totengesa angava ari mapatsi, zvimwe zvinoshandiswa pakuromba. So there are some things zvandisingaverenge, and apologies for some of those things that I end up posting on our platform. So we'll try to correct kuti kana munhu wakati ndikuda kuromba, then we'll just edit that part out and then we leave it out. Saka apologies for that, my dear sister. Ngatitauri navo vanzvadzi vedu ava mucomment section, avo vari kuti ndakabirwa foni yangu saka ndikutsvakawo wenguo tsvuku, ndafunga kupengesa munhu. Pakaipa.